Saina upinde murudo. Saina upinde murudo. Saina upinde murudo. Tese tiri urua. Baba chiri urua. Yes, I. Nasi. Yeah, very lucky. Right. Right, imuri ya Zimbabwe kuri sei kumatima na nyika kwese kwa muri. Zita ndinonzi DJT1. Ndofunga muri kuona pana panda sangana ni shasha ni ma legends mufunge. Ndinao pana Para. Alongside naye tatenda pinjis ishasha izi takutaura nyanzvi panyaya dzemagitare nasi taita rombora kanaka mufunge tatsikwa nevanhu vakuru saka ndoda mboita mukana kumboita hurukuru nawo mbichana timbonzwe kuti wari kuzvikwanisa sei munyaya yezvemumanzi Para ndofunga manzwa anzi tese tiri huruwa zvikuonekwa zvamuri kuona ndizvo right hapana kubhaisa nyaya iripo chete ndeyekuti gitare ndo ratyoka chete dai tanga tauya naro right Para toda kuti mumbotitaurire kuti muri kuzvikwanisa sei munyaya yezvemumanzi tisati tapinda ipapo toda kuti mungomhorese mafanzi zvishoma. Ini mafanzi angu ndoti rambai muchinditsigira asi dambudziko hapana asi ndinouya chete ende natimire nyaya iripo ndeyekuti chete ndinouya alright ndofunga muri kuzvinzwa right Para ndoda kuti mumbonditaurirawo zvishoma panyaya yezvemumanzi tiri kuona mazuva ano muri kufamba muchiita malive show zvasiyana nekumashure uko menge mamboti ndoda kuti mumbonyatsa kutiudza kuti muri kumbozvifambisa sei nekuti izvozvi takuziva kuti Para waya watinoziva waya izvozvi wauya wese wasimuka zvine mutsindo muri kuzvigona sei munyaya yezvemumanzi. Zvinoitika ndezvekuti muri kuona mufana ndagere naye anonzi zitatenda pinjisi itori request yandakaitawo ndakaongorora kuti mufana anenge ane brain because ini ndaitomboti ndira manager iye ari manejwa alright aiwa tinotenda Para saka pendi renyu rakamira sei rakatosimba izvozvizvi anoridza bass guitar anonzi Mesi ungoti hapo panapa anoridza lead guitar rangu racho rababa anonzi Mesi anoridza rhythm anonzi tichaona anonzi madrums anonzi Nelson Matola anoimba achindaira mabacking vocals anonzi Kennedy Chadzo anozikanwa zvake mumabams. Alright tinotenda Para saka ndiri kuona Para takundoripendera gore ra2023 takuda kupinda muna 2024 zvakamira sei pane zvinyowani here zviri kuuya apa muchandiita kuti ndite guwa guwa rakanaka guwa anzi guwa ichokwadi but unenge usina utumwa unzutauri right nyaya iripo ndeyekuda so isusu takaona kuti gore rapera kare kuti ndibudisa album inini taakusvika muna December hapana zvazvinoshanda pane umwe vanhu ane karati dzavo dzavari kurwa mumashuro zvokuti anzi don't blame people for disappointing you blame yourself for trusting them mai ndiri kutiwo inini
If God not need Paradzai Mesi, why did he come to create njera my boys? Just only pane tumashoko. Alright, pane tumashoko. Boza anofunza kuti kuimba chirungu pamuseve kana kuti kuda kutsinyirana wawire ngambo ivorwa hondo dzawo. Alright, ndinotenda papapara. Saka mashoko apa munoda kusiyira mafanzi ndikuti nhasi nangowana mukana wekuti ndingotaurawo nemi. Mashoko apa munoda kusiyira mafanzi enjera maboys. Kune song iri kuuya iri kutaura kuti ukamhanya uri wega wambosiyani Paradzai wasiwa nani takanyatsozongorora uri kumhanya bani ukamhanya uri wega uri wasiwa nani wambosiyani futi saka uri kumhanya bani chakanyanya icho undofunga muri kunzwa ndi papapara wandinawo zora nhasi mufunge tiri muno mamutare right regai ndimbonzwe kuna tatenda pinji zanzi saina upinde murudo right right mukoma tatenda zviri sei ndinofara DJT1 muri pastor akaimi toda kuti zita kuti tatenda pinji siri richiri kushanda here tatenda pinjisi ndo zita rinozikamwa nenyika yese ende richiri kutoshanda zvakanyanyisa asi kungoti chete maoffices maviri saka pakuimba imwe office kuchifundisi imwe futi office saka hatigone kuregedza kuita chifundisi nekuti tiri vaimbi kana kuti hatigone kuimba nekuti tiri vafundisi ichokwadi sure achandifurira kuitawo futi pastor right mungatitauriro mukoma tatenda kuti munyaya yezvemumanzi zvakamira sei kusvika pari zvino magitare ari kutsva sei tikuona kubva pamakaparura damba refu renyu riya kusvika nanhasi muri kuramba makasunga ende tikukuona malive show muri kuita zvemhando yepamusoro band redu riri kufamba sei right zvaizvizvi band rakakwana ende riri kufamba ndofunga tiri kutenderera nyika ino yose so baba Para vakangonditi munin'ina wangu ngatimbofambe tese ndikati zvakanakisa ndofunga pamasurapo takatomboenda kuchechi tese nababa Para ndikatombosenda kufacebook kuratidza kuti shoko rinotoda futi chero munhu anonzi akasviba zvinenge kana kuti chero anonzi chidhakwa kana anonzi Jesu akavinga vatadzi saka baba Para vanoda kunamata zvisingaite saka kuda kuratidza nyika kuti chero uchinamata uyo asinganamate mese munonamata spiritually saka munokwanisa kufamba muchitoita basa rekuraramisa mhuri asi at the same time as long muchitenda chinhu chimwe chete muri vana vemunhu mumwe chete so basa redu rebhendi izvezvi riri kufamba macombine tiri kuita mashows akawandisa zvakanyanyisa ende holiday inoi tinenge tiri tese nenjera maboys nesoft sungura tichifamba tichipinda kwese kunofungidzirwa kunzi kunoridzwa magitare tichishanda. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru taurai tinzwe papapa. Unotaura uchisiya pamwe kabuzina. Apa wangawapedza zvese saka ndichatauri. Alright, muri Zimbabwe. Ndinokutendai nenguva nemukana ukuthi tikuuze kuti uyu anonzi tatenda pinjisi indonzi Paradzai Mesi izera diki kwandiri asi mweya weropa rebasa unotituma kuti tiite one unity chokwadi matendwa ndichitendawo futi taurai zita reTV inonzi Teachcatch MTV DJT1 radio driver right ko wanokudai kumashows papapara wakuonaika wanokudai kumashows wanoita sei vanogona kungonyora anogugula kuti Paradzai Mesi paTV but nhamba dzinongodiwa chete nhamba dzinongodiwa chete but manje apa daidzira nhamba right muri yeZimbabwe mazoona kanamba because pane wanokudaika kumashow papapara pane kasongo kana mukachete chauya mai we aipo paende chifinu woze kana ukanditi chauya asi nendasvika chete kana ukanditi kauya asi nendasvika chete kana ukati rwauya nendasvika chete kana ukati gwauya ndendasvika chete kana ndiri muno dzako ndite sei ndifure sedziwa right namba dzakamira sei right muri Zimbabwe apa ndiri kuda kukupai namba
dzababa Paradzai Mesi direct. Ine handisi manager wababa Paradzai Mesi. Ndiri kukupai dzavo ivo nekuti sema-artist tinenge tine manumbers ari direct to direct. Saka ndiri kukupai number dzababa Paradzai Mesi direct. Then dzangu ndichakusiyira ivo. Saka dzababa Paradzai Mesi dzamunovabata ivo chaivo chaivo. It's 0786 948 783. 0786 948 783. Kune vose vane basa riri direct kuna baba Paradzai Mesi zvisina kutenderera direct ndo namba dzavo dzavanobatika ivo pachavo. Right. Then kwandiri namba dzangu iti 0773 180 296. Alright. 0773 180 296 ndo dzatatenda pages direct. Not the manager ayo dzangu inena. Alright. Asi mamanejwa Right, tinotenda muri yeZimbabwe. Ndiri kunzwa futsi kuti nyaunyau nekuti vanhu vandiri kutaura navo panapa ka vanhu vakuru mufunge takutaura munyaya yezvemumanzi. Tikitaura papapara, tikitaura tatenda pinjisi, aiwa vanhu vakuru anzi kutsika nekunamburira masokisi ejongwe anobviswa nemvura inopisa, matapping tono matindi ngoma anokunda ngoma kurira, kudya kwemeso nenzeve muromo uchingonanzvira. Zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver. Thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera.